Chamisa,
Right, thank you very much. Dokumbirisawo tinyarare. Sorry, varikutaura dokumbirisawo tinyarare. I now hand over to Honorable Chibai. Thank you very much. Unoziva kusasimba kwangu vodka kurasika asimwi muri simba rangu tinokutendai tichitine tinoparadza vana veHarare. Panguva ino baba mufundisi wedu uyai mutipe munamato tibate basa redu rinosuvisa kudai. Munoziva kusasimba kwangu baba wehocha simba rangu muno zanyawo mandoda ndoda masikati ano ndinoremeredza utungamiri hwedu uri pamberi pedu Advocate President Nelson Chamisa nedelegate team yavo ndinoti makadi uye ndinoti nezoi ndizo ndinonamata mangwanani anditenderei ndikudze Mwari nemhuri wekwaChitsunge nemhuri yeshanduko tichiti Mwari datipfuudzira mberi. Mwari ave mubatsiri wedu zvitakunamata. Baba wekudenga makatendeka Jesu. Ndida kukutendai, ndida kukuremeredzai nenguva ino Mwari. Nguva inoona zvakakodzera changamire kutitendera sevana venyu kuuya panzvimbo ino kuperekedza iro gamba redu ratakafamba naro Tinashe Chitsunge. Munomuziva Mwari, basa riri pamberi Mwari asi rapera. Takuda kuti nyasha dzenyu dzifambe nesu kusvika basa ripere. Baba ndinorangarira mwana wenyu kuIsraeri anozi Nehemia, aona guta raparadzwa, anorwadziwa, anoshaya hope, anoti zvakadii ndiye nekwavakaguta. Zvinodaro nevana veshanduko vaona nyika ino yaparadzwa nevavengi vari kuti Mwari titenderei tivake Zimbabwe, asi tinaye achatimirira achatitungamira. Anoona Nelson Advocate Chamisa
dai mamwitira zvakanaka nedelegate timu yake. Ndinonamata kuti nyasha dzenyu Mwari dzive nesu pakupfuurira mberi babasa renyu. Sabva pano taenda kumusha kubohera nevamwe taenda kumarali dzakasiyana-siyana. Nyasha dzenyu Mwari dzifambe nesu dzitichengete kubva zvino nekusingaperi. Amen. Tinotenda mufundisi wedu patakaungana panapa takaunganira zvosuwisa ndizvoka. Saka ndichati kupedza nguva da kuremekedza maEP wedu ari pano, machamberi ese eHarare, makansela ese, tinokuremekedzai. Panguva inoi tauya pano kuzobata maoko nokuchema pamwe chete nemhuri hama yedu yakapondewa nevavo vana umhondi veZANU-PF. Saka handichatori nguva yakareba akazadiwa, ndichasimudza purezidendi vedu baba vaChamisa vazopa mashoko. Mhuri yekwa Chitsunge nokumbira kuti tive neorder. Vanhu veCCC vanozikana neorder. You don't shout the way you are shouting. We are not ZANU-PF. We have order. We respect and honor the families. Mhuri yekwa Chitsunge nematambudziko. Zvinorwadza kuti Tinashe haana kumbofungidzira kuti chishuvo chake cherugare neshanduko munyika yokwedu chingakoka dhimoni renyika rakagara ZANU-PF. ZANU-PF ine ngozi yokutsusa. Tinashe haana kuziva ndinenge ndiri pano nhasi. Ndichibata maoko. Vana vake vari vaviri. Chanel 11 years, Sean 4 years. Mudzimai wake dzidzisai. Watidzidzisa matambudziko 27 years. Wona kuti paitika zvakadaro nyika yokwedu inofanira kunge ine vatungamiriri. Ndinogamuchira ndiri mumwe wacho nevamwewo vari kune mamwe mapato, asi kune akagara pachigaro chehurumende anotambira mari yemataxpayers, anotimirira kunze kwenyika achiti ndiye mutungamiriri, akabvuta hake asi ndiye aripo nekubvuta ikoko. Pane kuti anzwe mwoyo uchirwadzwa, anzwe kushushikana, abatewo maoko, ati bufu, hatsiuri vana vake vanoita mashuro ekuuraya vanhu. Kana kutaura nezvazvo kuti zvakadai hazviitwi munyika yokwedu. Ndizvo zvinorangaridza nyika kuti munyika muno tine dambudziko. Chinoita kuti iwe neni timire takasimba, takafirwa nana Itai Dzamara, takafirwa nana Patson Dzamara, takafirwa nana Beta Chokururama, tanafirwa nana Kenyeve, takafirwa nana Chiminya, takafirwa nana Chipunza,
chinoita kuti tirambe takamira takafirwa nemagamba akawanda ndisina kudoma nemazita. Vanodhani, inyaya yokuti pane chiroto chokuti dei nyika ekwedu yagara murunyararo. Iwe neni chatiri kurwira kwete kuti tirwe hondo nevezanu-PF, asi kuti dzikinure. My brother, I acknowledge you. He has just gone because they have to catch some fly. Vabva kuSwaziland. Chaita kuti ataura kuti toda kudzikinura ma-oppressed. It's not only the oppressed. We even want kudzikinura vezanu-PF vakatapwa. Ndavakutapwa vakabatwa nedhimoni. Patiri kuenda kusarudza apa haisi hondo yemapato, ihondo yemadzibaba, ihondo yedzimba dzatakagara. Ava vari kuimba yerimba ichiri kuimba yechiedza, ihondo yaDhavhidha naGoriati. Ndosaka muchiona zvavo zvavabata vanodira ropa pasi. Vodeura mwana Tinashe. Vabereki vatumidza zita zvakanaka kuti Tinashe. Ndozvaaidudzira chiprofita kuti isu vana veCCC, as I acknowledge you champions, tinofamba tiri munashe. Pazvinhu zvedu Tinashe. Tinoprovokwa, takaurayirwa Mboneni Ncube parali nezanu-PF. Mumba mamunangagwa mubedroom make kumba kwake kweko. Hana kana kuti bufu. Ndakapotsa ndaurawa zvamunoziva. Nepfuti kwa Mutare. Kana kuti ngakuitwe investigation. Anotofamba kunge zviri nyore. But hazizive kuti anochengeta vanhu ndiMwari. Tinashe haana kufira mahara. Tinashe atorwa, asi tinoziziva kuti Mwari watinaye hatisiye takadaro. Neurombo muri yekwa Tinashe vachisunge munin'ina wangu, my brother, the brother Tinashe nemuri yose, vana sekuru, kudzimai neku nana Chitsunge. Tine urombo nezvamabatwa nazvo. Tinorwadziwa kukubatai maoko hazvidzori Tinashe. Kuchema nema hazvidzori Tinashe. Tinashe wabviswa nokuti upenyu hwadeurwa udzoke. Isu hatina bakatwa, hatina utane museve. Chatinongova nacho tine mavhesi neshoko raMwari. Chombo chatinacho rugare rwatinarwo nerunyararo rwatinoda rwuve munyika. Tidzikinure ZANU-PF iyi. Imboona kuti zviri nyore vanhu vanogona kushanda vachigara munyika vasingapondani. Kwete ngoti chero election paurawa munhu, chero election papiswa musha, chero election patsorwa gumbo, chero election pabviswa muwasungwa. Izvo tichitaura vanasikala vari mujeri. Mhosva yakapara sikala ndeyekuti wakanomiririra more blessing ali. More blessing ali anga apare, anga aurawa nezvematongerwo zvenyika. Asi unoona mumwe munhu anoita kushinga, ndo zvinondinetsa pamberi paMwari. Kuti zvingagona here kuti uve munhu anotsigira zano uchitenda kuti kuna Mwari kudenga. Zvinondinetsa. Ndinongoti ndise munhu waMwari, zvinondinetsa. Kana uri munhu anotya Mwari, haugoni kuteera bato rinodeura ropa risina mhaka. Unganakirwa nemufaro wapanyika pano, but kune zvivi zvinouya pamapato. Kuti bato iri rakauraya vanhu. Newe wakapinda wapusa, wakanga wajoina dunge mutunge revanhu vanoponda vanhu. Unenge wauraya kana uchipinda muzvigure wavachigure. Ukanga wajoina varoyi, chero ukasanoroya uchisara kumba uri wauna uchipururudzira rusero, waroya. Tidi vanhu vanopatsanura vanhu. Tinobatanidza. Extreme provocation inoitwa neZANU-PF. Vanotibloka chero kwatinofamba. They will be blocking us. Hakusi kuti hatina mangoromera. Akawandisa. Vatakatara tikati uko hakusi kwedu. When we invest in violence, we invest in peace. Kuitira kuti nyika yedu ive nerunyararo narugare. Tinashe waenda a statistic
wepolitics. Every time we have elections in Zimbabwe, there has to be loss of lives. That can't be. That's undermining the essence of the liberation struggle. The liberation struggle was about one man, one vote. It was about the sovereignty of the people. It was the will of the people. But it has all been eroded. Zamiri kuzizia kutapa apatina chai. Yotendera kweso. Ndosaka ino vari kutinha vanhu. Vana ana rugare muZimbabwe. Vanhu vari kufudzwa. Kupinzwa mumakiti. Vamisirwa midhuri. Kusungwa. People in Zimbabwe are oppressed. They are yet to be independent. They are yet to be free. You can't be in a country where you force people to support a political party. And you then kill people to support an alternative political party. Says Wakaitwa Tinashe. So ndauya pano murekwa Tinashe. Isu tine nherera zakawanda. Dzatinochengeta. Tapuwa vamwe vana kuti tivachengete. Chengeta madzimai anosiiwa, vana vanosiiwa, ndava uri mutungamiri wenyika. Uyu ari pasi yo. Dei ari patakamira pano. Uyu aripo uyu asiye. Dei akabata maoko. Uyu aripo uyu asiye. Dei akaenda kunoti vanhu vanofana kubatwa nechitarafu chikuru. Uyu akavatsiura kuti isatidaro kunyika yokwedu. Ndava kubhinya imhosva pamberi paMwari. Kudeura ropa imhosva pakati paMwari. Haufani kudeura ropa semutungamiri. Hurumende chirera-nherera. President wenyika chirera-nherera. Ndine urombo mhuri, ndine urombo hama, ndine urombo shamwari. Vakakuwadzwa ndine urombo. Mwari wekudenga akuporesei nenyasha dzokudenga. Ziburukire pamuri, musimbiswe hana dzenyu. Hama ndinonamatira vana, ndinonamatira mudzimai. Marine vangu dzidzisai. Ndokutodzidziswa kawo kwama kuti dzidzisawo nesuwo. Nokuti chinhu chauya pamuri hazvikokwi, zvatongokusvikirai, zvatisvikira tose. Ngatisimbei, ticheme netariro. Isu tichapawo gamba redu ruremekedzo rwegamba. Tinotenda the change champions vauya neuwandu hwenyu kurakidza rudo. You are a loving Lord. Let's teach ZANU-PF the example of love. Let's give them the template of peace. They are provoking us, isati provoking. Atiti tsvaru wakadana tiwo. Tine capacity yokudila now if you want to. But we have never taken that fruit. Kubva kare takati our path is the path of peace. Our path is the path of rapprochement. Kubatana harmony. One people, one nation, one vision. Kureva kutoda kuti nyika idzokedzane. Patinotopinda isu hamuchaona hatibati kana one wezana. Asi unenge aparawo mhosva sekuurayi zvakadai. Mhosva yako inofana kukutevera. Wobatwa ukane mhosva nokuti kune mutemo panyika nokudenga. Nokuti kana wapara mhosva yakadai kudeura ropa, unofana kuita account for your sins. So we want to deal with this issue once and for all. But we only deal with it. The tribute yatinopa kumkomana ndeyekuti tiende kunoremekedza gamba redu nokuva neshanduko munyika. Our 21 gun salute kugamba reshanduko kuunza shanduko muZimbabwe. Our 21 gun salute kuvana vaTinashe kuramba takamira panashe nokuti zita rakatumidzirwa nababa naamai rine chirevo pamafambiro edu nemabatiro edu. Isu Tinashe akatendeka. Isu tinofamba naJesu. Hatina bakatwa utane mse. Hatina bakatwa utane mse. Tofamba na Yesu. Tofamba na Yesu chete. Tofamba na Yesu. Tofamba na Yesu chete. Hatina bakatwa utane mse. Jimai nini wanga? Mudzimai oya.
waTinashe. Zvinorwadza wotarisa vana. Oi, Chanel. Uri grade? Grade 6. Wotarisa mwana Sean. Grade ECD 4 years. Wabvutira vana manyanaya. Wavabvutira mubereki. Wabvutira vana ene mhosva dei kuti akarwa nemunhu. Haana kurwa nemunhu. Honorable akati ndakanzwa kuti vanga chitongwawo kungosangana kuti vakurudzirewo murunyararo. Tine urombo nezvinhu zvakadai. Tine urombo mainin be strengthened in the Lord. Mwari vakusimbisei, muri vakusimbisei vafana, be strong. Tinotenda. Zvinopa hasha, but hatifani kutumwa nehasha. Nokuti tinopedzisira taita kuti nyika yedu ipinde mudambudziko. Tinoramba takamira parunyararo, nyika yedu ifambe zvakanaka. Kumaruzevha vanhu vatambura. Vari kunzi munonyoreswa, muchafambiswa nasabhuku. Fazi yapinda nezvimudhudhudhu ichivhundisira vanhu tiri kukuuraya. Ko munosiyedzerei sarudzo kana musingadi kuti vanhu vasarudze? Ko munosiyedzerei ma-elections kana musina confidence dzevanhu kuti vanosarudza vanhu vaanoda? Ko munotaurirei kuti ngatiendei kunoketa mutungamiri kana musingadi kuketwa kwomutungamiri? Isu tauyawo semhuri tine urombo nezvakaitika. Ma-MP yedu torakidza rudo, tobata basa, topa ruremekedzo kugamba redu, ma-councillors edu nokutenda ine support yese yamapa nevese vabatsira ma-change champions. Munofanira kunge muri kumabasa, you have come. My message to ZANU-PF, your days are numbered. The days of violence are numbered in Zimbabwe. Ndiri kutaura with the boldness and courage yandinoziva. Nezvandakapuwa nokuti handina kugadzwa neZANU-PF. Ndakagadzwa nemuridzi, ndosaka hamutigoni. Ndava kana takatumwa basa, tinoripedza basa iroro muchida musingadi. Munogona kuti mauraya Tinashe. Hamuna kumuuraya, you have promoted Tinashe to heaven. Ene musafunga kuti mamuitira utsinye. Ndava kukawa jeri huri yambutsa. Zvamamuitira apa pane nyasha dzamune matoburusa. Muri yake muchiti mavaitira utsinye vasiye vari nherera. Mwari wokudenga haana nherera. Anochengeta vanhu vake nguva dzose. Saka ndinodaira kuti pane chaitika ichi, pane chakashata chaitika, Mwari wokudenga anotirangarira. Asi iwewe munangagwa, nzwisisa nyaya kuti haugoni kuva nenyika ine makuva chete. Haugoni kuita mbiri yokupaza vanhu nokuparadza vanhu. Unofanira kusvikawo paunomira wobva waitawo semunhu mukuru. Woziva kuti mutungamiri chengawo semananga hapana risina moto. Woziva kuti mutungamiri hausi mutungamiri webato. Une uchitungamire munhu wese. Upenyu hwakakosha. Hatina kuenda kuhondo kuti tinosunungurira nyika kuurayana. Hatina kuenda kuti tinoluza vanhu muupenyu, vanhu vachienda kunofa kuna Nyadzonya kutipondani. We need peace in this country. We need healing in this country. Ndosaka tichiti veduwe, sarudzo dziripo idzi hatisi kuda zvekukambena pano. Sarudzaiwo maonero enyu mutungamiri ari nani. Kune akatakura mwenje, kwouyo akatakura rima. Ndinokumbirawo kuti musatarisa werima. Tarisai Anashe waTinashe anobva achiuya kwamuri nechiedza. Ari kuda kupa nyika runyararo. Ari kuda kupukuta nyika misodzi pamatama. Hakuna asiri kuchema Tinashe, muri yake iri kuchema. Mapenjeniers ane misodzi pamatama. Mapurisa ane misodzi pamatama. Masoja ane misodzi pamatama. Madzimai ane misodzi pamatama. Maticha ane misodzi pamatama. Manesi ane misodzi pamatama. Youth mune misodzi pamatama. Madzimai mune misodzi pamatama. Kumaruzevha ane misodzi pamatama. Masapuka ane misodzi pamatama. Madzisha ane misodzi pamatama. Hakuna usina misodzi padama nekuda kwenyika. Hande tinopukuta misodzi. Mwari wokudenga achititira nyasha. Notenda maita basa, tobata basa nerunyararo norukana. Maita basa president.
Zimbabwean champions. Chamisa oye! Triple C oye! Thank you very much, Program Director. To President Chamisa, the Pan-Africanist leader not only of the Triple C, but of the new generation that is emerging in the African continent today. To the family of Tinashe, particularly to his wife and his 2 children, to the leadership of Triple C, most importantly to the champions of the mighty yellow submarine, the Triple C movement. It is with deep devastation and sorrow that we stand before you together with the chairperson of the multi-stakeholder forum, Gomezulu, that is accompanying me today here. We want to extend our love and solidarity from the oppressed people of Swaziland. The loss and cold-blooded killing of Tinashe is not only a loss to his family, his community here in Harare, and the Triple C, but it is the loss to all of us who want to see change in Zimbabwe, who want to see change in the African continent, who want to see a better life for our people. Your loss is our loss. President Chamisa, we are here today because we appreciate you, because we know you are not just a leader of the Triple C, and that your love for the African people goes beyond the Zimbabwean borders. When the tyrannic monarch in Swaziland killed more than 100 of our people, in June 2021, President Chamisa was one of the few leaders who dispatched a high-level delegation to come and offer us solidarity, support, and strength. When Mswati killed Advocate Tulani Masego, who was the chairperson of the multi-stakeholder forum, again President Chamisa sent the high-level leadership of the Triple C to come and offer us solidarity and support. So we are here because of the great work of President Chamisa, the leadership of the Triple C, and most importantly, all the champions of the mighty submarine. We want to say, as I'm sitting down, we want to appeal to all of you, those who are here and those who are not here, because as we know, today is a working day. Let us not allow the courageous plight of Tinashe to be split in vain. The best revenge and honor to Comrade Tinashe that we can do is to come out in our numbers on the 23rd and vote for change. We must make sure that we bring all our relatives, all our friends to come and pay a befitting honor to Tinashe by making sure that President Chamisa becomes the state president. Because we know under the leadership of President Chamisa and the Triple C, there will be a better life for all Zimbabweans.
because we know that the victory of the CCC is a win for everyone. So when we vote for the CCC on the 23rd, we are also liberating those who are oppressed by ZANU-PF. So when CCC say we are winning for everyone, it is because CCC understand that the victory for CCC is a victory for all Zimbabweans. It's a victory for all people of SADC. It's most important a victory for African people in the continent and in diaspora. We want to say to you, President Chamisa, we are with you. You inspire many of us. We look forward to your leadership. When we see you, we see pioneers of the African liberation. We see President Kenneth Kaunda in you. We see Thomas Sangara in you. We see Julius Nyerere in you. We see Kwame Nkrumah in you. So please, loving people of Zimbabwe, let us go and do the right thing. Let us show to Tinashe that his blood shall nourish the freedom and liberation of the Zimbabwean people. Thank you very much. Amani shamwari vati kutawo isu semhuri yekwa Chitsunge tarasikirwa zvakanyanyisa nemukoma wedu. Anga ari mukoma, anga aine vision isiri yenyika bedzi, but even in our family munhu anga aine ma-ideas ekuti kunyangwe iye asina mari but aigona kukuudza imi mune mari kuti itaiso kuti zvinhu zvigone kufamba zvakanaka. Saka it's a loss kumhuri yokwedu uye neku CCC ndinoziva kuti anga achimira zvakanyanya, anga asingatyi kana akatonzwa kuti kumusha chako aitoenda achinomira nemusangano. Saka Tinashe atirwadza nemaendero aaita, but sekuziva kwedu isusu we believe shoko rokunamata kuti Mwari vari kumusoro kudenga havanyarare. Kana venyika vakanyarara asi Mwari havanyarare, Mwari vachapindura musi wa23. I believe kuti 23 Mwari vanotinyaradza, nekuti kana 23 akafamba zvakanaka zvareva kuti tichamba tine ronda, asi kana 23 tikapindurwa naMwari zvakanaka isi tichanyaradzwa kuti mukoma ane chaakafira. Ana mai vedu zvazvinezvi varimo, mwoyo yavo iri kurwadza nekuti varasikirwa nemwana. Saka ndinoti kuna ana mai vangu, chemai muine tariro, vana sekuru rambai makamira nesu. Saka zvazvinezvi isu semhuri programu yedu tamirira vanhu vaenda kupostmortem. Saka postmortem yapera, saka vaenda kunyaradza. Saka kana nyaradzo yapedza kudzivisa munhu, bhodhi chaya pano. Kana bhodhi yazouya tichazo senators, makanselors, ma-MPs rangarira meeting yedu. Titi!